Kote zuka. We don't need to Zuka. worry about it. We don't need to worry about it. We don't need to worry about it. Kwa chingire hii. Ongoi dache. Kuna cascade amana. Nimbo bunzo. The last time I ndo tenga cascade. Indika chingire wakandidichi. No, wakuda cascade ninyo ndo wane hii. But ichi ni wichiru. Anyway, chini mduguda ishi, yoru kumwe ya wafure. Nani mba upu, andi ma same products. Ye same gori 1 liter, ye same flavor. Saa chasia na chi, chuta inongo ufure jete. Ye, yeah, se ufure, kwe usino ufure. So kwa doa ndivu, kundi chi ndaka kufurira. Andu kupu nzao. Dendo ya na ya kufurua, ito andu daika farukwa. Mana, that's the... Ayo, cha chumbo, mira mafani, cha. Ati tutrima chete, cha, chi. Sa usuda. Uruguda hii? Eh, ndio ya ndude siwa ufure hiyo, ndio ya ndude. Ufure, oo. Ha, ncha hili. Ncha ncha jide, yi mama tanga kuwa chizi. Ncha mati. Uri numo numo? Ncha mati, inu wa ndono mro mwekuno. Ha, ufure, eh, ndono, ndono, ayuzi nya, ndukuno. Na kutitipa nye hiyo, ukazo titini nye, nye kuenda kwa tete. Kuenda kwa kupi? Kuenda kumba kwa waza, wana kumbele. Iyo nda amadzangu ereyo. Amadzangu ndozida. Pana pamnini, pana tete. At least one hour kufana kuenda. Bese vakagora mbori pano zvinozoite. Ah, chimbova panguva mbogara ndito. Nguva yagara. Yo, right. Yo usetongo surukuziva situation yako ya ikaita kuti pana pandei pandite. Usetongo singazvizia ndito. Udoti vadzokere kumba kwari kuabuse ereyo. But ndiwa kasarudza na vega bwari mukomana nemusikana zvavaisesedzana chino zvichiita munhu wavo waifana kumustadi vasatotomborora ano vasatotombogara vese. That's the first thing chekuita usati wa zvavo zvipira kuti ndakuda kugara nemunhu fana kuona kuti andogarisana nesi. Ah, hey, wosaka uri kuti vadzokere vainonorowa futi vauya vakazvemba panapa futi handiti. Vasera handi vakarova vakazvimba izvo zvivaserera. Ngochidzokera kakune murume wavo kune mhuri yavo handi vane mhuri. At least tichakasara nabamunini. Bamunini vanomhanya mhanya vanoita basa vanoita zvese havana mhuri zviri nani vanogara pano. Tete, iwo unofila se uchichengeta munhu ane murume wake. Unounzwa kuti asi uzori munhu ane murume wake aruko. Havana kuramba hapana chike asi iwo ukagara naye pana. But une moyo here iwo. Moyo ndinawo kandisaenda kuti bamunini at least vochisara. Aya, wakati tingatu wakati toti babude kuhenda ndichi. Iyo wani ngirikina. Iyo wakabamnina wende, so wani ndakupi wasina wana kukara kabamnina wana muri. Kana waku zogra bamnina wana kukara umba kwenye. Wakati saka basi ya neina hapa. Tusa ndu kutawa wala shangwana, nzuse kwenye murumi. But wana murumi wacha aruku abuse haka. But anti waka saru za vega ere ndu sandu kutawa urengi. Waka saru za na vega. Chafana nane wewe andide uri kundipura izvo zvofunzo kuti ndingato bvandato enda kuhamadza ngundo noita gorerese zvindo zvekugadzirisana. Ah. Kuti munhu takampepa, tikamupa zvese, tikati izvozvo munhu apora, akutofarafara, akutoita matama nepanapa. Haachada kudzokera munhu. Iwo kana uchiona kuno kuti zvinhu zvedu tiri vairiso, tigarisane pano pagare pane runyararo, pano pagarike. Tete ngavaende. Vakasaenda. Ah, wo, seka. Ukutoseka. Ah. Oh, pana pano tadzogarika noti tavo. Eh, apatombogarike tete vakasaenda zve. Ngavaende pano pagarike paite peace. Ora tinombobvunza. Chimani batsiro handiti. Hondo yatete nemurora imbori papi cherchesho. Ah, unditi nemurora papi kuti sei. Adoni. Vane pamuromo vanotaurisa. Inge. Ah, munhu wepi ukutochengetwa futi woda kutotaurisa. Ah. Muno appreciate. Awesome candidate. Ndona tonzwisa kuti ndakutoona kuti hauze wei candidate. Makatowanda. Hondo yenyu imi waya musingavirira nana tete. Chi? Tangona nana kuti anzi mugoti. Muwanzi chi mugoti miri kumona sadza. Poto iwana kumona kumonoko. No urovano unonzwa nekungongora nemo. Mutsi miri muduri wano unotongongora. Ah, chicho unotiitira. I know. Alright, I'm sure it ain't. Anyway, guys, and then Bunzo one and now Banabandit, and Rob Bunza or something. But why is it a vanatete Nemurora of a weedy run? And Rob said, wow, Chinicho Chan and Guachin needs. And yet,
Murora anogona kuirana nababamudiki. Why? Ndibatsireiwo. And again, the other thing guys, tinokumbira kuti muite sei, musubscribe. Kusubscribe mahara guys, handiti. Ukacheka pasi pane pakanzi subscribe, ukaenda unoklika ipo papo. Then ubva waklika again ka bell. Waklika ka bell. Zviri kureva kuti every video yatisha posta uchanotifaiwa, handiti. Hauna mari yaunobuda, handiti. A lot of people tiri kuona muri kuita zvekusecha kuti infidelity, handiti. Tinokumbirisawo kuti muite sei, mungono subscribe. Just hit the subscription button. Hapana watopedza. Each and every time patinoposta something, wautongoudzwa. And make sure kuti paunoona something, paunoona infidelity, paunoona whatever content yatinoposta guys, feel free kushare. Kunonga munhu kuziyawo nezvazvo, handiti. So feel free kushare, kucomment and kulike, handiti. Anoone something chatotara. Nah, that's all. Aiwa, ungotadzi kukura. That's all plus. Ndongo kutende guys, ni support ya muri kutipa. Muri kutigonera. Ndi muri kutoto tichirambe tichipusha. Saka, thank you so much guys. Ndapedza. Yeah, ndapedza. Handi watora zisi. Yeah. Handi watora zisi. Guys, kune vamwe vanongo vachibvunza kuti Alana ndiano wangu, handiti. Chimbotanga imaita zvekusubscribe, handiti. In real life. Mukakwanisa kusubscribe, tikaona kuti masubscribe meseka, hamuchaite zvekusecha kuti infidelity uchika. Yeah, tinozoona kuti tingaita sei pamberi ipapa, handiti. Anzuri chichangu. Bye. Anzuri chichangu. Oh, she.